Muzita la Jesu tingatanidze maoko titenge vana mabinda vana vachiti tungamirira AC tigotenga vana mai mamirira tikazviziviso pamwechete nababa namai moyo vanga vachitungamira intercession namanifekisa vanga vachiparidza ku-English service madepartments ose anobatira mari nemaleaders ose anoita kuti zvatiri kuona zvivepo tingobatanidza maoko tivatende muzita raJesu. Haleluya. Tinogona kugara zviri pasi Mari yerugare vachikudzwa. My friends, we love you. May the good Lord continue to make you a mother muzita raJesu. Hallelujah. My apologies for the last 2 Tuesdays I was not there. Like I had some appointments inside. Last week I had a family commitment to go and attend to Mosha, so I tendered my apology as well after I tendered another one. Unfortunately, it was a family commitment where I was needed to be present. This Tuesday, I'm definitely there. Musaura moyo wangai chiuya zvichiitire zvakanaka muzita raJesu. Takaenda tose kuSunday school nababa Jiriji tikapinda tose paevangelism tikamboita tose maonite tikambodzinga tose madhimoni Mwari achitiitira zvakanaka. Handiyana anoziva zvinorongwa naMwari pakubereko tichashumira zvetose but patakatanga tose Mwari vachitiitira zvakanaka. Izvezvi zvaakunetsa kuziva maybe vanhu vaakuziva izvezvi asi the last time pavakaenda kumusha vakatosimudzwa vakanzi kufundisi Jiriji vari pano vakazoti papa vakazotikurumbidza kuti aiwa handisini pachine confusion yokuziva kuti uyu ndeupi takakura takada kungoenzana nekuda kungofanana muzita raJesu. Haleluya. Mangwana tine prayer and fasting yatinayo ngative tizonamata guta harina kumira zvakanaka kana kuti atiri kupfuura napo as an assembly kana kuti semaforeigners hapana kumira zvakanaka kana paine patiri kupfuura napo tinowedzera umwari hwematiri kubudikidza nekunamata. Handei pamberi paMwari sekereke tinamatire church timire panheyo dzekutenda. Vamwe vanorwa nengoro nemabhiza, vamwe vanorwa nezvavainazvo, isu tinorarama negrace. Amen and amen. Isu tinorarama negrace. Ndirekunamata kuti Mwari atipe tapo grace tidarike patiri kudarika takakwana pasina vane mavanga. Kazhinji kacho zvinowadzoitika ndezvekuti Satani anopa vanhu nguva, anopa vanhu nyope paanenge achida kuti vapfuure nepanorwadza. Handi pamberi paMwari tinamatire chechi. Ndiri kutsvaga varume nevakadzi, vakomana nevasikana vari kuti for this we shall put our mind and our time and our commitment to pray. There is always a way that the Spirit will do for us. Mukuimba kwazvo Mwari vane mhinduro for us. Amen and amen. Regai ndikumbire vanoverenga shoko raMwari vaverenge kubva kuna Matthew chapter number 10 ndambovapa vanavo chapter number 10 Matthew 6 verse 10 Matthew 26 38 to 45 and 51 to 54 na Daniel chapter number 23 verse 26 to 29. Tichaverenga kuna Matthew 6 verse 10. Umambo hwenyu ngauye, kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvinoitwa kudenga. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Ipapo akati kwavari, mweya wangu unoshungurudzika kwazvo kusvika pakufa. Garai pano uye murinde pamwe chete neni. Then he said, verenga it's 39 to 45. Ave chirungu ngaapedze, veshort ngaapedze, vechirungu ngaasanganisa chinocreata confusion. Akaenda mberi zvishoma, akawira pasi nechiso chake, akanyengetera achiti, Baba vangu kana zvichibvira,
mukombo uyu ngaubviswe kwandiri, asi kwete kuda kwangu, asi kuda kwenyu. Ipapo akadzokera kuvadzidzi vake, akavawana vavata. Akabvunza Petro achiti, varume vatadza kurinda neni kweawa imwe chete here? Rindai uye munyengetere kuti murege kupinda mukuedzwa. Mweya unoda asi muviri wakaneta. Akaendazve kechipiri achinyengetera achiti, baba vangu, kana zvisingagoni kuti mukombe uyu ubviswe kwandiri, kunze kwekutenge ndaumwa kuda kwenyu ngakuitwe. Paakadzoka akaonazve vavata nekuti meso avo akanga azere nehope. Saka akavasiya akaendazve uye akanyengetera kechitatu achitaura zvimwe chetezvo. Ipapo akadzokazve kuvadzidzi akati kwavari, muchavakavata uye muchakazorora here? Tarirai, nguva yava pedyo, uye mwanakomana womunhu ari pakupindukirwa achiiswa mumaoko evatadzi. Ngatiendei the English version 26:38 to 45. Kana riri rako, I want you to mark verse number 39. Kana riri rako, just mark for me verse number 39, 42 and 44. Then he said to them, my soul is exceedingly sorrowful, even to death. Stay here and watch with me. He went a little further and fell on his face and prayed, saying, oh my Father, if it is possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will. Then he came to the disciples and found them sleeping, and said to Peter, what, could you not watch with me 1 hour? Watch and pray, lest you enter into temptation. The spirit indeed is willing, but the flesh is weak. Again, a second time, he went away and prayed, saying, oh my Father, if this cup cannot pass away from me, unless I drink it, your will be done. And he came and found them asleep again, for their eyes were heavy. So he left them, went away again, and prayed the third time, saying the same words. 51 to 54. Then he came to his disciples and said to them, are you still sleeping and resting? Behold, the hour is at hand, and the Son of Man is being betrayed into the hands of sinners. And suddenly, one of those who were with Jesus stretched out his hand and drew his sword, struck the servant of the high priest, and cut off his ear. But Jesus said to him, put your sword in its place, for all who take the sword will perish by sword. Or do you think that I cannot now pray to my Father, and he will provide me with more than 12 legions of angels? How then could the scriptures be fulfilled? Then it must happen thus. Shana version 51 to 54. Ipapo mumwe wavo aiva naJesu akavhomora munondo wake ndokugura nzeve yomuranda womuprista mukuru. Zvino Jesu akati kwaari, dzorera munondo wako mumuhara mawo, nekuti vose vanovhomora munondo vachafa nemunondo. Unofunga kuti handigoni here kukumbira kuna baba vangu, vakandipa iye zvino vatumwa vanopfuura mapoka makumi gumi nemaviri? Asi magwaro angambozadziswa sei anoti zvinofanira kuitika saizvozvo? Daniel chapter number 3, 26 to 29. Ipapo Nebhukadhinezari akaswedera kumuromo wechoto chemoto chinopfuta, akadanidzira akati, nhai Shadhreki neweMesheki naAbhedhenego, imi varanda vaMwari wokumusoro-soro, kudai, uyai pano. Saka Shadhreki naMesheki naAbhedhenego vakabuda mumoto. Uye machinda navarayiri nevabati uye nevana mupamazano vamambo vakavaunganira, vakaona kuti moto wakanga usina kumbokuvadza miri yavo, uye nebvudzi remisoro yavo harina kumbotsva, uye
dzawo hadzina kutsva uye pakanga pasina kunhuhwa kwemoto pavari. Ipapo Nebhukadhinezari akati, Mwari waShadhireki naMeshaki naAbhedhenego ngaarumbidzwe, iye akatuma mutumwa wake kuzorwira varanda vake, ivo vakavimba naye vakazvidza murayiro wamambo uye vakazvipira kurasikirwa neupenyu hwavo pano kuti vashumire kana kunamata vamwari vapi zvavo kunze kwaMwari wavo. Naizvozvo ndinotema kuti vanhu vorudzi rupi kana mutauro upi zvawo vanotaura chinhu chipi zvacho chinopesana naMwari waShadhireki naMeshaki naAbhedhenego vateme uye dzimba dzavo dziitwe madurunhuru emarara, nekuti hakuna umwe Mwari angaponese nenzira iyi. Very 9:29 only in English. Therefore, I make a decree that any people, nation, or language which speaks anything amiss against the God of Shadrach, Meshach, and Abednego shall be cut in pieces, and their houses shall be made an ash heap, because there is no other God who can deliver like this. May the good Lord bless the reading of the word and those that have read. God bless you. Regai tiende mshoko la Mwari. Chisati taenda mshoko la Mwari. I've got two words. Adzitauri zvakafanana asi ndoda kuti define. Chekutanga takuduela kana word rinoti will. I will define will according to the spiritual meaning of the will means. The will may be said to be the man, because it is the directive power that determines character and formation. Will in the spiritual world, it's in that the directive power that determines character and formation. It's a directive power that determines character and formation. Even the created image of God carries with it the awesome responsibility and glory. That is will in the spiritual terms. In the book of Matthew, chapter number 6, verse 10, where our Father who art in heaven, let thy will be done on earth as it is in heaven. Kureva kuti Jesu achidzidzisa vadzidzi ari kuti umambo hwaMwari, the kingdom must come on earth. When it comes on earth, it is coming in the form of a human being who is seeking the directive power to determine character. So what it means when the kingdom is coming from heaven is falling upon men, which is a creation receiving a directive power to shape character. Character produces the fruit. However, that power comes from the Father. If you want to dissect the word Father, in simple terms, where the Father represents authority. We are actually saying, here comes authority, here comes provision, here comes order. So we are first defining the authority upon which the will is being directed. Our Father who art in heaven, let thy kingdom come, and your will be done on earth as it is in heaven. Kureva kuti pachishona tiri kuti pfungwa yaMwari ngaibve kudenga ibate munhu. Ukadzokera kubhuku yaMatthew, Jesu vapedza kutaura nyaya yepfungwa dzavo pana Matthew chapter number 16 verse 17. Pfungwa yaMwari yakubuda kubva kudenga ichibva panyika ichidzokera futi kudenga. Peter anobva apindura oti muri mwanakomana waMwari wekumusoro-soro.
rirarama pakuna padazoenda kuna 26 ndo vakabotaura nyaya yewiwu vakunorarama the word that he has prophesied in chapter number 6 yakunomanifesta kuchapter number 26 ichitaura yechiti Jesu azosangana ndopavari kuenda katatu vachinotsvaga pfungwa yaMwari iri kushanda nechiprofita chaMwari. Jesu azoremerwa rufu rwatarisana navo pavhesi 39 vari kuti kana zvichibvira mukome ngaudarike bati kusava kuda kwangu bati pfungwa yenyu Mwari panyika. Vanodzokorora katatu pachapter vhesi 39 vhesi 42 nevhesi 44 vachikumbira kuti pain ibve mavari. But remember, Jesu ane simba rimaari vari kumuuraya ane simba rekuvaparadza. Iye simba rakaiswa maari but haasi kuda kushandisa what God deposited in him. Anoda kushandisa pfungwa yaMwari. Kureva kuti unogona kupfekwa nesimba, unogona kuropafadzwa nesimba, unogona kuropafadzwa nemuviri wakanaka wekuti unogona kutiitira chihure, but waakuda kuchengetedza simba rekuatrakta varume rakaiswa pauri usingarishandise uchishandisa pfungwa yaMwari. Nditiro ameni papo ndishumire zvakanaka. Ndiri kuti munhu anogona kupiwa rimwe simba rekushandisa asi haagoni kurishandisa. Anofanira kuchengeta pfungwa yaMwari. Ndokuona kuti Jesu anototenga kuti munhu anobvarwa nzeve oti iwe Pita dzorera munondo wako mubakabakatwa rako parinogara. Wai anoshandisa munondo anofa nemunondo. Hapasi kudiwa munondo panawo, pari kudiwa pfungwa yaMwari. Masikati ayo mangwanani nochechi ngaimboti kana ndakurarama panyika Mwari ndizarurire ndifambe nepfungwa dzenyu, ndirege kufamba nezvandakabata but ndigone kuinterpreta thy will kuti ndiite kuda kwenyu. Unoziva kuti munhu akapiwa simba rakawandisa asi hapasi pese paunofanira kurishandisa, nekuti ukarishandisa risina will yaMwari rinoshaya maresults. Jesu anobva atovaudza akati I can ask 12 legions of angels from heaven kuti ndiparadze vanhu ava but handisi kukwanisa kuvaparadza nekuti haisiyo pfungwa yaMwari. Simba ndinaro but harigoni kushanda kana isiri pfungwa yaMwari. Unoziva kuti kune zvinhu zvaunoziva kuti I can do it, I've got capacity, I've got resources, I've got it, but I'm not doing it nekuti haisi pfungwa yaMwari. Ndinembere vanakomana nevanasikana, ndinaro simba rekuputa madrugs, ndinaro simba rekudhakwa, ndinaro simba rekuputa mbanje, but ndiri kurega kuiputa vamwe vachiiputa nekuti shoko raMwari riri kuti muviri wangu iareka yaJehovha yakachengeta uwepo hwaMwari. Chandaregerera mbanje haivakomana nevasikana, chandaregerera doro haisi nyaya kuti hope yangu yakaremerwa, ndaregera nekuda kwekuti haisiri pfungwa yaMwari. So Jesu akutotaura ukazotarisa Daniel, Meshaki naAbednego, dai Mwari Jesu pavainokumbira katatu Mwari vakarega kupindura vanakomana vavo. Bhaibheri rinoti hapana pakapindura denga. Jesu akaenda pa39, akaenda pa42, akaenda pa44 achikumbira kuti pain ibve, but yakanda isiri pfungwa yaMwari. It was not God's desire kuti vabvise mukombe. Dai Jesu akabvisirwa mukombe aigona kunge akawana victory over the chief priest and only people in Israel. Aisazosunungura nyika dzose. Pain yakanga yabvisidzwa naMwari kuti igosunungura maridzi ose nemakontinenzi ese. Saka Mwari havana kubvisa mukombe uyu. Kune munhu rokuti pane joki ravakatakura rauri kuti dai Mwari mabvisa, but Mwari vari kuti the small victory that you can conquer with your energy haina kunyanya kunaka kudarika pfungwa dzangu. Pandaverengesa kuna Daniel, Meshaki naAbednego,
shoko ramwari rinototaura richiti pakanzi chimhuru icho chavakwa vanenge vasina kuchinamata, those that are failing to observe the time of prayer, vakuenda kunopiswa. But Bishop Daniel naBednego vaigona kunamata Mwari kuti mambo Nebukadhineza afe, but havana kumunamatira rufu. Vakati Mwari wedu kutirwira kana kusatirwira taakunotsva. Kureva kuti pavakachengeta pfungwa yaMwari, vakati vane pfungwa yaMwari, iye Nebukadhineza akazobvisa chimwari chake akachipwanya, akati nyika yose yaiva under his territory ngainamate Mwari wechokwadi. Why? Daniel, Meshach naBednego havana kushandisa simba ravaive mariri, vakatendera Mwari kuvarwira, vakatendera Mwari kuva Mwari. Kune vane hondo dzavari kurwa, ngatingotungamidzai Mwari pamberi. Kune hondo dzavari kurwa, ngatingoti Mwari, inini pfungwa yenyu ngairarame, ndirege kurarama inini. Wiwu yaMwari, pfungwa yaMwari. Munoziva kuti zvimwe zvinhu zvinoitika, vanhu vakaona kuti vanhu vakanetseka pakafa Jesu, zvinonzi people lost hope. Vakati kana ari mwanakomana waMwari chaiye, atendererei kuvigwa kana kuurayiwa as a ropa, adii kuzvirwira. But kuzvirwira aigona kuzvirwira, nesimba rekuzvirwira aive naro. Kana munoziva kuti munhu wese anogona kucheka nzeve yako, asi haasi munhu wese anogona kuidzorera. Unozviziva here kuti tikakupa banga unogona kucheka nzeve yako kana yemumwe, but munhu ane simba rekuidzorera, kana wanocheka kurwa nemunhu ukamucheka nzeve bvaaisimudza bvaainamira futi, unocheka futi. Unonyatsoona kuti masimba atiri kushandisa nemalevels edu akasiyana. But vanhu ava vakazorovera Jesu vakava vakasipimara mwoyo kuti vachitoona nzeve ichinamirwa panzvimbo vakaenderera mberi kumuuraya. Ivo vatoona kuti vatiri kurwa nayo ane simba, but haana kuzviita. Why? Aida kuchengetedza pfungwa yaMwari. Kureva kuti Mwari ane zvimwe zvinhu zvaanoita kuti zita rake rigokudzwa. Pane zvimwe zvinhu zvinoitwa naMwari for the sake of his name to be glorified. Ukandoritarisa shoko raMwari kutaura zvakanaka, rikati dumbu raRachel rakabatwa naMwari, dumbu raHana rakabatwa naMwari, dumbu remukadzi waManoa rakabatwa naMwari. Tine vamwe vanhu vari pano vakatakura wiwu yaMwari. Tine vamwe vanhu vari pano vakatakura pfungwa yaMwari, vasiri kufanira kuvhundutswa nepfungwa dzevanhu dziri kuti mazuva ekuroorwa akudarika, mazuva ekubata mwana akudarika, wazvidzwa, washorwa, watsongodzerwa, wanzi hauna simba, chingogara papfungwa yaMwari. Shoko raMwari rinobva rataura richiti, to those that who are heavy-hearted and those that labor, come to me. Pamwe pachona pa instead of fighting, chibodzokera kakuta Mwari. Chibodzokera. Shoko raMwari rinobva rataura kuna Hebrews chapter number 13 verse 5. Lord, I will never fail you or I will never abandon you. Reva kuti Jesu pavaitoendeswa pamuchinjikwa nekuti vakanga vari papfungwa yaMwari, God never abandoned you. Though in the eyes of men he was abandoned, though in the eyes of the disciples he was abandoned, but in the eyes of God, because he had spoken, he is not a man nor a son of man that he can repent from his word. Chakataurwa nedenga hachife, izwi rechiprofita harife, izwi rikabva kudenga rikanonoka kuzadziswa. Iri pfungwa yaMwari ichazombozadziswa, pfungwa yaMwari haife. But
kuzvipfura tsitsi, wosvika nguva yaunozvijustify, wosvika nguva yaunotarisa mamerits ese, woti haanga auzorora, ndaneta, handichani. But denga pamwe pacho rinoramba rakanyarara, uchiti Mwari bvisai mutoro, denga roti pane pfungwa yangu pabasa rako, pane pfungwa yangu pasituation yako, pane pfungwa yangu pane pauri kurarama, handisi kubvisa. Munoziva kuti kune masingo akashaya varume, koita masingo akatakura pfungwa yaMwari. Kune vanhu vasina vana, kwete nekuti chizvaro zvavo hazvizvani, asi akatakura pfungwa yaMwari. Kana uchishandira Mwari, uchida kuona kuti waakuita manyawi, unoti ndaakuzvisiya ubva washaya hope. Unoedza souchipinduka uchida kuzvishingisa. Vamwe vese vave vakanita vachikotsira, vati mwanakomana haana kuwana hope, anototi matadza here kungogara kweawa. Wai akanga akatakura pfungwa yaMwari. Kusunungurwa kwako nekwangu kwakanga kwakatakurwa pamuchinjikwa. Mukombe uyu waisafanira kudarika, waifanira kutakurwa kuti iwe ndeni tigova zvatiri, tigomira panapa tingoti muno tiri pano, tigomira tingotanga kuimba chiprofita tiri pano. Wai haunozoimba uchiti pazvinorema nepazvinoreruka munoramba muri Mwari. Panaifanira kutakura chinorema chemunzwa kuti wogozoimba. Paunoti when the praises go up, panaifanira kutakura chirema chemunzwa. Kana taakurarama panyika sevanhu, ngatimbotsvagai pfungwa yaMwari. Pavana vedu ngatitsvagei pfungwa yaMwari. Pabasa ravo ngatitsvagei pfungwa yaMwari. Kudzimba dzedu tingoti let thy will be done muupenyu hwangu. Chimboona zuva ronotsvaga pfungwa yaMwari, kuti Mwari sezvamakaitira Pita, chimbondipabatsirawo rurimi rwangu rumbotaura pfungwa yaMwari. Nekuti pfungwa yaMwari ichiripo, ichigere kupera. Munoziva here kuti kunotora munhu one random munhu akanditeerera kune vamu40 floor nemu50 floor, hakuna kana one anokuudza kuti zvaakaronga ndozvaro. Kureva kuti pfungwa yaMwari prevailed over our plans. Kungotora munoti tichine 30, tine 32, tichiri kupesiwa madesigns edu, but kunotora munhu ane 45, kunotora munhu ane 50, womubvunza kuti ndipe diary rako re18 years, ndinoritarisa ndione kuti zvauri ndozvavakanyora here. Kazhinji kacho pfungwa yaMwari inozomubudirira kudarika pfungwa dzevanhu. Nharo dzako dzinogona kunonotsa pfungwa yaMwari, but hadzigoni kurambidza will yaMwari. The God's will always prevail. No man shall take it away. Iwe nenharo dzako, iwe nekurizena kwako, iwe nekufunga kwako, unogona kuda kuzvidhaivheta, but pfungwa yaMwari inoramba iri pfungwa yaMwari. Waichiziva here kuti pfungwa yaMwari pamwe patinodanzi mukadzi wangu ndakasarudza ndega, hamuna kusarudza hangu kutsanga, makatosarudziwa. Pamakaenda kuchikoro ndopamakasangana nemukadzi, pamakaenda kuchikoro ndopamakasangana nemurume. Muchikoro chamakaenda makazviendesa here, handiti makaendeswa nevakakuendesai zvichidhipenda nemari dzavaiva nadzo. Pamwe pacho pavaida kukuendesai vakashaya nzvimbo kuti munosangana nekunoina. Kureva kuti pfungwa yaMwari ndosaka pane zvinonzi do not say I have done this. Iti Mwari vatigonesa, iti denga ratigonesa. Rega kuti nekungwara kwangu ndakatenga ichi, rega kuti nekurizena kwangu ndakawana mukadzi, rega kuti nekurizena kwangu ndine vana. Chiri kuitika pavanhu ipfungwa yaMwari. Unoona kuti Mwari anokupinza nepaanokupinza napo kuti pfungwa yake izadziswe. The will of God. Vamwe venyu vakagara pamakagara, kwete nekuti maida, you are fulfilling God's will. Pane pfungwa yaMwari iri kufanira kutozadziswa nepavakagara. Kana wakuzviita, chirega kufunga kuti it's by excellence. Ipfungwa yaMwari. Bible shoko raMwari rinobva razotaura richiti there is no authority without God. Kune vamwe Bible shoko raMwari rinobva rati akaomesa
mission naAbednego achikarirwa mugomba vaida kuti nyika itendeuke. Yanga iri nzira yaMwari yekuparidza, yanga iri nzira yaMwari yekuzviratidza kuna Nebhukadhineza, yanga iri nzira yaMwari yekutsvaga glory. Vaibatwa Daniel mission naAbednego vachiendwa navo kuBhabhironi as slaves. Yaitova pfungwa yaMwari yekuti Bhabhironi ikudze Mwari. Yakanga isiri mistake yekuti varume ava vatambi zvinzi vapei mavheji varege kudya, vaitotakura pfungwa yaMwari. Mwana ndakaenda kupraise worship ndavolontiya, hamuna kuvolontiya, muri kutotakura pfungwa yaMwari. Pamuri ipapo makatakura pfungwa yaMwari. Vaibonoti hanzi ndaimba, ndikaimba chechi yese inosungunuka, ndikadaidzira muri Mwari vete wakatakura pfungwa yaMwari. Kakare takakoka kwekupfachura maoko. The way of God is direct formation of character to glorify His name. Ndosaka kutoona kuti Jesu akatokumbira katatu pavhesi 39, pavhesi 42, pavhesi 44. Vana navo vakarara paanodzoka, unonzwa pa45, pa45 pa50, unonzwa akudzoka kuna 51, 54 achitaura achiti nguva iya yazokwana kuti chakaprofita chakataurwa naMwari chizadziswe. Kuda kuti Mwari havana kupindura mwanakomana wavo because ainamata munamato wanga uri outside the will. Ndosaka uchizoona kuti mabata unogona unamatira munhu kuti afa orega kufa, woti Mwari unosindinzwa asi apa hamuna kundinzwa, wanamata outside the will. Jesu chaiye kwete kawani akatoshandisa the principle of the Father, the Son and